Hello guys, masquera say, guys, how are you guys, masquera say, days are night as magesa yenda, magets little took it a very poems on a chimunya. Tinongeta nevari paiva vamonzi vachimunya because magesano netsambo fakaendera one time anototi achienda kwachidzoka kwachienda kwachidzoka saka panotonetsa saka tinongeta nevanenge varipo ivavo handitika I hope you guys are okay muri right here guys I hope you are okay chingoteganai mushare life tisvike 500 because vamunzvishuwa magetsi havana tisvike 500 tiwe zvishamiso zviri pano pane zvinoda zvinoshamisa nezvoda kufumugwa handitika zvishamiso zvinoda kufumugwa pano nezvinoshamisa handitika itai here hallo kuspa kwanziro kwerangu masezerere reku UK ibashi ishamwari you are goda to sonesa une mari yekusonesa sha sonesa wena sonesa manje sisore guwa bizango chimoti scrolling my phone on the reflection of maspects ndo zvauri kuita aiye wanike zvida kuitika panapa apana kana dhiri guys itaiti svike pa 297 itaiti fambe nedhiri itaiti fambe nebhora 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 kana paya tichitaura guys kuti mukati mekurarama munoitika zvinhu hanzi sitakakumirirai paBirmingham Theo King ndinouya kosha paBirmingham tenge tiripo tigoenda kunonzi kuTesco tinouya tigoenda kuTesco kana tasvika kuBirmingham koko toenda kuTesco tinouya maitawa muri sei maitawa how are you maitawa guys ini ndoda kuunderstanda ini vanhu vari kuSouth Africa vakawanda vanoti kwa toda kuenda kuUK kufunction nenda kuUK function plan yenyu muda mbodi guys what's your plan guys munenge mune kusvikira here munenge mune kugara here guys toda kunyasopanzwisisa kuti zviri kufamba sei to nokuti ndoda kuve honest guys ndichazodedza angu chairperson vari kugadzira nyaya dzenhikikiridzi dzekugadza event kuti vagozoya panapa votaura nokuti imi kana muchimirira kutaimira tinoda kushandisa tsamba yekuinvite kudiaries guys kuti munogarirako guys it won't work guys hazviiti muzati nemhaka yei vanenge vanyora matsamba vaya vanokumbirwa kuti vaise maadress avo ivo vanonyora vanenge vanzi vaise maadress avo handiti voisa maadress avo nemafood details avo vokupai the next thing mubva masvotoka pakuti chandei kumba mosvotoka handichakuoni kuti maindepi munoziva kuti vanopinda pataiti guys do you know kuti vanosara chipinza pataiti nehome office saka tesingadi izvozvo guys handitika tesingadi zvinhu zvakadaro kuti vanosara chidi kwaitina kukuenda kwaisimeli zvine basa rechikuripisa munopinza kavanhu vanenge vakupai matsamba aya pataiti mukasazodzokazve vanopinda pataiti hallo sisi Briti muri sei vanopinda pataiti handimaona saka ipapo ndipasingazi kuti mupafambisa sei apa kwaiko kusvikira musango sisi ipapo handiri kuona manje ipapo apo nokuti vakuti uya wosvika kuUK kowostaka tofirako usati wave nemapepa vanotsvagwa ivava vakakunyoresa ava voiuya mutore chitunda chenyu kuhome office ko mapepa ariko ndimakaisa adhiresi yenyu zvozodii kwai vanongoti takatiza iwe watiza wabudirawo naiti watiza wazogwara sitereka tofira koko vakuchinoti pamasystem wanike wakapinzwa nani SIS MELLY vakapinza vanhu kwai SIS MELLY yamutore zvinhu zvivanhu zvenyu kunoku hani murikona hani murikona kanyaya yacho painoipira muri pahusisa guys kwai vanongoti takawana murume voti varungu vanoda kushuva zvokuti kwai varungu muri kuya kuzira varungu vanin'ina vavo vechirunguko moti vanoda kuzviwa hanzi naruva muro zvamuna masters hatina masters shasu hatina isu hanzi please nasipeti matiiko sisipati mati kudii hanzi namailai SIS MELLY jokes aside ndarota tasangana kuno
tikusangana kumukutashiwa mukuta zvinhu zvemachokwadi ko ndiri kutsanya ndiri kunamata zvekuti nothing, no baboon, no snake, no devil, no chi will stop me. Hanzi hapana zvavanoitwa. Imi guys munozoziva sei gai nangu handizivi. Hamene kungobvunzawo wangu. Aiwa sisi mama Peta hatisi kuedha, hadzisi nyaya idzo dzandafambira pano. Handisi kuvharirai panze, ndachingobvunza wangu. Ina handisi kuvharirai panze, ichazouya live yakanaka naizvozvo yachakuedhai. For now handisi kuedha, haisiriyo live handauya nayo, right? Guys, maswera sei guys, inzwai munzwe. Antimaona pane nyaya dzinoshamisa pano, nyaya inohlisa inoshamisa, handi muri kunzwa. Ini handizivi kuti mumafamily umu guys mumafamily umu kawo mune zvinhu zvakaoma guys, zvinenge zvirimo, zvinenge zvakavhara dzimba, zvinorwadza zvinhu zvachona zvokuti ini ndogara ndichikudziva kuti guys trust chako chero kuhama yani inonetsa guys, chero kuna ani wako trust inonetsa vedu way. Regai muwe nyaya iri pano, kwanzi it doesn't matter. Nandizivi ni Elinda nchingovhunza wangu kana zvisina basa zvina basa cheri chigwise zviri sei. I was just asking kana zvisina hazvo basa zvisina basa bo mirai ndimbofonera guest nyatso kuwa nyaya iri pano inondo asindambo zvambondibata panyaya ika ndingangoti Mwari amen ndo zviri kuitika munyika umu. Saka totrusta ani guys? Mirai muwe nyaya iri pano, mirai muzviwire. Hello my sister, how are you? I'm good, and you? Ndiri right. Nyaya yenyu yangonitenderedza musoro aso asi zvisinei pakanaka chose. Tatitise sezvamataura kuti zano mukomberanwa tikakombedzana kudai tinobuda nesolution imwe chete. Saka tavepo palive panapa. Tida kuti mutange kutaura pekutanga nyaya yenyu. Tione kuti tisvike payasvika. Until people try to relax. Comment section try to relax kuti nyaya iyi muitore ipinde mupfungwa dzenyu zvakanaka tigowana kubatsira kola mune zvakanaka. Handi muri kunzwa. Enderai mberi yenyu kola. Maswera SIS MELLY sezvandambotaura paya nditi ndikukumbira kubatsirwa. Situation yangu yakamira so. Situation yangu yakatanga muna 2015. Baba wangu akaripa mwana wangu aine 6 years musikana. Mapanzwa baba vake vakarepa mwana wake ane 6 years musikana. Baba vake nyakuzvara nyakutumbura vakarepa muzukuru wavo mwana wake uyu musikana ane 6 years panguva iyoyo. Hande ya zvadaro takafambira nyaya dzachona. Baba vakasungwa kubva 2015 yeye ndobva vasungwa ndobva zvotongwa 2016. Vatongwa 2016 tichibva kukoti namai vangu munin'ina wangu akandifonera akabvunza kuti nai mai baba vatongwa here. Mai vakati ndichakutsanangurira tasvika kumba. Takasvika kumba tikabika chikafu. Tiri pakati pekuti taakudya munin'ina wangu akafona akati nai mai zvazonzi kudii? Handitika zvazonzi kudii? Mai vangu akati zvoni baba vapuwa 10 years mujeri. Zvadaro munin'ina wangu akabvunza mai kuti tiko sisi vachiri kuitei ipapo? Vachiri kuitei ipapo? Ngavaende nevana vavo kwavasingarepwi. Mapawisisa guys. Mira munin'ina. Nyaya baba vatongwa vabatwa nemhosva, evidence iripo ka vavharirwa. Vachibva kukoti munin'ina wake ndoda kuti ndifambe nembichana ndechahana tigozosvika pane nyaya because tatombonetsana zvakaipa kuseruku nemunin'ina uyu tikatotukana chaiko, right? Munin'ina unobvunza mai vachibva kukoti muswasitongwa baba kuti nai mai sisi vaindepi? Mai vakati aiwa ndinaye pano zvikanzi adi kutsvaga kwokuenda nevana kavasingarepwi munin'ina wake uyu. Endera mberi.
zvadaro ndakatadza kumedza chikafu sisi ndakashaya zvekuita ndakangosimuka ipapo ndikamboenda ndikanochema ndikashaya kuti ndochidiri pano ndoende pine vana ava gosi 3 vana vangu vasikana vese 3 ndakashaya zvekuita ndobva pazoyo tati gare pakazoimwe cousin brother yangu akati sisi mufanira kuchinja environment machinja environment zvinoita zvakanakira kuti mwana asaramba achinzwa mashoko anobva kuvanhu nekuti pano pacharamba pachiungana vanhu vanenge vachida kunzwa kuti zvakafamba sei saka zvakanaka kuti mumbosuduruka panapa zvakandiitira nyore sisi Melly why nekuda kwemashoko akanga ataurwa ndakaona sekuti brother yangu iyoyo handizivi kuti it's an angel yangomukawo mulife mangu akati sisi ndiri kuSouth Africa totoenda ikoko ndikati alright mai vakati ko mari because akanga takatosaka tisina kana pekutangira mukoma wangu akati ndinokuitira everything alright it's fine takabuda nevana tikaenda takanodzikira mubeti bridge mo because hatina tese both hapana nemapassports taurako tasvika pabeti bridge takadzika pabhodha paya ndokuchifamba nemusango kunosvika tasvika kumesina nevana vangu taitofamba tichionawo makumbo emvuu but taingoenda zvadaro takasvika kumesina takagara in some weeks nemwedzi mishoma mwana wangu akaluza system angatadzi aluza system akatanga kuzviitira weti dhodho everything aizviitira ndakaenda naye pamesina hospital ndikanzi mwana anofanira kuti agadzirwe kuti system yavo idzoke pakare ndakakwereta mari yandakakwereta futi kusame family yangu mari yakauya iri 3000 rands yakanga yaroorwa munin'ina wangu patime yachinayo yakanga iri 3000 yaive iri 1:1 so that 3000 yange iri 300 years ndakakwereta mari iyoyo ndikanorapisa mwana wangu akaita zvakanaka so far mari iyoyo hanzi ndapedzisa kuibhadhara ndakabhadhara 150 ndasarwa ne150 from 2015 year up to now so nyaya yakunetsa ndakakudzokera kumusha uyu munin'ina wangu uyu akabva andiudza kuti mai kuri hakusi kuti mai imimi munofanira kuzvionera nevana venyu isu tozvionerawo kuno kune vana vedu each man for himself mushure mekunge ndamuti you're allowed to chema hako it's okay you're allowed kumbotura befu ngamuti ndikukumbirawo nditondiro maifome evana because zvinhu zvakandiomera akandiudza kuti mai kuri hakusi kuti mai alright ndakadzokera kumusha zvinhu zvanga zvatooma wese ndofunga ndogona